agere pachigaro, agere pachigaro. Jesu musene, ishewe mazishe. Hallelujah. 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 Dati ndikuzivise kuti Jesu agere pachigaro. Amen. Hakuna anomubvisa, haavoterwe. Hapana akambomuvhotera kuti agare ipapo. Ndiye mambo weupenyu hwedu. Amen. Ndiye ishe weupenyu hwedu. Hakuna achazovhoterwa unzi azokwanisa kukwidzana naye. Haana anokwidzana naye. Nekuti Bhaibheri rinotibuditsira pachena kuti he is in a class of his own. Amen. Hallelujah. Ndinokuwadzisai muzita raJesu ndichiti amen. Ndinofara kuona mukoma Abel vari pakati pedu. Amen. Moyo wangu unonzwa kufara. Amen. Ndiri kuona ruzhinji rwedu. Mai Fatima vanga vane nguva vasiri kuoneka, svondo rakapera ndina kuvaona. Tinokugamuchirai muzita raJesu. Amen. Tinokudai nerudo rwaMwari. Amen. Ndozati vazhinji vachazviintrodusa vatanga kusvika pano nhasi MC achakugamuchirai, but ndinokugamuchirai muzita raJesu. Amen. Ndinofarira vasikana vekwashereni. Amen. Vanondiitira zvakanaka. Amen. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mayuthi muripo. Ndikuona mayuthi ese anobva asekerera. Chimbowevhai mudenga mayuthi ese mungosimudza ruoko. Hallelujah. Ndaona mainjoda vasimudza ruoko zvakare. Simudzai. Hallelujah. Mayuthi muriko here uko? Chimboti hallelujah. Yasodairo amen wisata na bwika no saito muri kwasha wa Mwari. Ndati hallelujah. Ayo ndikati hallelujah over ati amen handika. Ndati hallelujah. Mayuthi chibonyazo simuka ikati varwere maungu mayuthi chisimuka. Madhara ane jera asiri akawanda nekuti vakapfuura nguva yavo. Amen. Vakakuonai muchidaira amen ulaiso vanonzwa kurwadziwa. Hallelujah. Ndati hallelujah. Ngativarwere maoko vachigara pasi. Amen. Pakati peduwo tina nababa. Vana baba. Chimboti vana baba. Chimboti vana baba. Ndichakumbira vana baba mungoroerwa maoko muchisimuka. Vana baba varwere maoko. Vana mainchenidzira zvoerana nemaoko. Hallelujah. Oza chechi kuti inzi chechi haifanire kushayikwa vana baba. Regai mudzwe kuti vana baba vachandaira amen sei. Oza mazwi avo akaurungana. Kana vakadeira amen unongonzwawo kuti madziro pane zviri kuitika. Hallelujah. Vana baba hallelujah hallelujah. Vana baba hallelujah hallelujah. Where are the men? We are the men. Where are the men? We are the men. Where are the men? We are the men. Mighty man, victory, victory, victory in Christ. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Ndikuona vana mai vari kuti tasirirwa. Vana mai tokugamuchirai. Vana mai tokugamuchirai. Shekina. Okay, Vana mai is right. Tikati Shekina munobva born to manifest God's glory. Hallelujah. Zvichireve chichirunguka ichachingezi. Zvichira kuti takatozvarirwa kuti ukuru hwaMwari nekubwinya kwaMwari kuonekwe. Ndoza tiri kungotaura chete. Saka chiboti born to manifest God's
glory. Hallelujah. Ndokuona madzimai ari kuchena mavakaita muri kuzvionawo. Kana vakakusaidzera singotiwana mama vakachena. Shakana! Shakana! Hallelujah. Chinhu chakakosha kuvana namai pakati pedu. Amen. Vechishona vakazviona ndobva vati musha mukadzi. Amen. Muchiona vana baba vakatsvukira, vamwe vachona tinovaziva nekuti vamwe vachona takakura navo vari majaya. Pavakanga vari majaya vakanga vaine disorder yaityisa. But mazuva ano, hey, unotoshaya kuti smati iri kubva kupi nekuti pane kubata kwana amai kuripo. Amen. Mwari vakaona kuti mukadzi murume zvasina kunaka kuti agare ega, ndobva vati no rikandiunze mudzimai mukati meupenyu hwemurume. Amen. Hallelujah. Saka vana baba tinokutenda, vana mai tinokutendai nekuchenesa vana mai kwamuri kuita. Amen. Ndichakumbira kana vari paine vane mafoni anotirirei, mafoni akasiyana siyana. Kamazuva ano kune maiphone andinofarirawo. Ndinotenda kuti maiphone ndofoni dzinofanira kufarirwa nevanhu vakawanda. Kune vanofarira maiphone, masamsung, koitawo mamai akadzi G-Tide anotirirei zvakati wandei. Saka ikazorira muchechi muchiparidzwa, vanhu vese vanoona kucheuka kuti ko zviri kufamba sei. Amen. So ndokukurudzirai patinosvika muimba yaMwari tidzime mafoni edu. Amen. Zvinobatsira kuti flow yeservice ifambe zvakanaka. Hakusi kuti tinoda kupanichai kuti usazoone foni yako yeruka sei iri kufonwa. Kana usingade kuidzima uine runhare rwauri kutarisira, chingoisa pasilent. Amen. Kana kukoti kuna jaji anenge akapfeka bhachi dema tichigona kudzima foni, what more muno muna Mwari anova mutongi wenyika yese. Amen. Hatingavhunduke majaji enyika tiina jaji ari pamusoro pemajaji ose. Amen. So ngatiremekedzei imba yaMwari, tiwane patinodzima mafonzi edu patinopinda muimba yaMwari. Amen. Ndofunga vari muno munoona vandipupurirawo kuti praise and worship yedu pane zviri kuitika. Amen. Ndibatsirewo kutenda praise and worship. Amen. Kana kutenda kwachena munenge makanyanya kureruka. Hey, munenge mune jealous. Unozakana vanhu vasingagona kuimba vanonyanya kuita majealous. Ndati ndimotendawo praise and worship nekugona kwairuita. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vanogona kuridzawo mururu, munoridzawo mururu naye. Amen. Mwari wokudenga ngavakuitirei zvakanaka. Ndaona mbuya tinovabva vasimuka vari kukwazisa vanga vachiimba vese kuratidza kuti vane kutenda kwakanyanya. Amen. Zvinhu zvinofadza kuti tinenge tine praise and worship inopractice yogoimbawo zvakanaka. Unoziva kuti kana vachienda kuchechi so wambobva kuteerera CD, haudi kuita kusvika kuchechi kunenge kuri kuimbwa nevamwe vanenge vambomwa masese mbijana. Unoda kuti usvikewo kuchechi kuchiimbwa music ichita sei ichifamba. Amen. So tokutendai neeffort yamuri kuisa. Every Saturday vanenge vari pano. Ine ndiri kuuyawo ndakagara zvangu panze ndichimbotenderera. Mai mabhadha nezuro vaibvunza kuti kominisi hamuna mbopinda muchitibatsirawo. Aiwa handisi kupinda, ndiri kutodzwa kuti zvamuri kuimba zvakaringana. Amen. Ramai muchiwedzera effort muchiita zvamuri kuita. Zvamuri kuita izvozvo zviri kushanda. Amen. Panopera 3 months 4 months Mwari vanotiendesa kure. Amen. Hatimborambe takadaro. Vechirungu vakataura vakati practice makes perfect. Amen. Chimboti practice makes perfect. Saka ndokurudzirawo ndikashayawo munhu wemuno Mount Up there wemuno muRainham anouyawo kupractice sure mai Michelle vari kuchovha bhasikoro kubva kudzara second station. Uona munhu wemudzimai Adamu ari zvekuchovha bhasikoro zvakuti hapana kumira mushe ipapo. Amen. Achiuya kupractice nezuro panga pasina mabhasikoro ekuchovha, vakatofamba netsoka namai Muzoreo namai Shari. Amen. Saka kuno kuMount Up there ndakazoshayikwawo. Kana vamwe vachifamba kubva kudzara sekwako, I think it's about 7 kilometers and kubva kwatinogara kusvika pano achiuya kuzopractice. Iwo uzokuda kungoimba chete zvingagone. Amen. Vamarondera namai marondera musambotenderera asina kuuya kupractice kuti aimbe. Amen. Nawaine voice rinodzikisa vatumwa ngaagare pai agare pasi. Amen. Tauda kushanda nemastandards. Ndokumbirawo kuti vachada kutanga kujoina praise and worship kubva next week paitwe 3 months zepromotion dzatakawirirana pamastandards pakutanga pepe 3 months munhu achiya kupractice
asingaite sei, asingaimba achiuya kupractice, achiuya futi akapfeka uniform. Mastandards edu akukwira pamusoro. Takambotanga tichinzwisisana nekuzorana bhata nekuita sei, but hakusina mutemo wakaita sei, wakapfuura. Grace period yakaita sei, yakapfuura. Saka wese anga kujoina praise and worship, wakuchirova 3 months uri papromotion, uchiuya kupractice usingarove register richiita sei, richimakwa. Mastandards vana baba namai marodhera vanawo, kana vakumaexercise musambofiwa nezvemusoro wavo. Aiwa, ini naminista chikomo tikutowirana, hatiti minista. Tikutowirana standard raita sei, rakwira mudenga. Amen. Hakusina anobvumidzwa kupoya. Hatidi vanhu vaya vakaibwa nevekuSouth Africa kunzi uya jamba mafensi, vanozojamba mafensi. Amen. Hallelujah. Chimboti mastandards akatinakira. Chimboti mastandards akatinakira. Chimbofuwa kuti dai minister wenyu ndichingoya panapa ndositaka kufunga vhesi yekuparidza ndangomira panapa ndozongotaka kuti ngativhire kuna Job. Aiwa, no, Johani chapter 2 hazvizofambe zvakanaka. Ndotowana nguva yekugadzirira ndizvo kuti ndizoya kuzoparidza. Saka vanoimbawo ngavagadzirire. Amen. Macheso chaiye anorova practice. Naizwa vana Beyonce kuti vanogara mustudio for hours vachingorova marihesa. Michael Jackson wamunoziva wewe kuti angotamba kuti mugoona nekubreka kwaaita kwake achitenderera akapfeka maglovos, aitoita rihesawo yakasimba vanhu vachipractice kuti vagoimbira zvisinei naMwari. Amen. Atori muilluminati achipracticera Satani kuti zvifambe kumambo waSatani. What more isusu vari kupracticera Mwari wokudenga, Mwari akasika denga nenyika. Amen. Saka tizviitei zvakakwenenzverwa, zvakanyatsopolishwa. Kana iri ngoma iri kurohwa, uyai nayo ngoma inyatsorohwa, inyatsorohwa zvine staira ichinyatsoenderana. Kana iri hosho iri kuridzwa, patinozowana mainstruments, upenyu hwedu hunoendeka. Amen. Nhasi ndatangira kune rimwe gira. Amen. Chimbokwazisa munhu ari paside pako. Ndozati vamwe vati Samuel nenyaya yatataura iyi announcements yekutaura kuti tiwe kupractice, vamwe vagumbuka ingoti wanzi naminister very sorry, hazvisizvo zvandandichireva zvawanzwa. Amen. Mukwazise mutaurire nhasi wakanaka kupfuura zvawakanga uri zuva riya. Amen. Mutaurire kuti kubwinya kwaMwari kukuramba kuchiwedzera pamusoro peupenyu hwako. Kana aine wifi womutaurira kuti wifi yako iyi yakanyatsobuda wena. Kana aine zudawo mutaurire kuti wakomana akazokugera rwendo runozuda iyi akanyatsorishepa zvakanaka. Haleluya. Kana aine ndebvu womutaurira kuti ndebvu dzenyu dziri kusvibirira mazuva ano. Haleluya. Tinotenda Mwari nekuti Mwari anotiitira zvakanaka. Amen. Ndichakumbira mai mukarakati muvhure pana mabasa avapostori mubhaibheri rishona chapter 2 verse 40 kusvika pa47. Chapter 2 verse 40 to 47. Acts of the Apostles. Kana takuchishona anonzi mabasa avapostori. Vaya vanozviti vapostori vaya vakatokopawo, vakatodhapa, vakaita mudhabhirwa kubva pavapostori vachataura nezvavo muzuva ranhasi. Amen. Chapter 2 verse 40. Vane mapeni ngatitei tichinyora mabasa avapostori, kana uine bhaibheri reshona, kana uine chirungu Acts, kana kuti Acts of the Apostles chapter 2 verse 40 to verse 47. Masvika. Akapupura kwazvo navamwe mashoko mazhinji, akavarayira achiti, muzviponese parudzi urwu rwakakombama. Zvino avo vakagamuchira nomufaro shoko rake, vakabhabhatidzwa nezuva iro. Vanhu vanenge zvinhu zvitatu vakawedzera, vakatsungirira pakudzidzisa kwavapostori, napakuyanana kwavo, napakumedura chingwa, nepamunyengetero. Vanhu vose vakabatwa nokutya zvinoshamisa zvizhinji nezviratidzo zvakaitwa navapostori. Navaitenda vose vaiva pamwe chete vakati zvinhu zvose ndezvavose. Vakatengesa pfuma yavo nenhumbi, vakagovana navose mumwe nomumwe paakashayiwa napo. Zuva rimwe nerimwe vakanga vachitsungirira mutemberi nomwoyo mumwe, vachimedura chingwa mudzimba dzavo, vachidya zvokudya zvavo nomufaro nomwoyo wakanaka,
vachirumbidza Mwari vachidikanwa navanhu vose. Ishe akawedzera kukereke zuva rimwe nerimwe avo vaifanira kuponesa. Hallelujah. Chakumbira siketi mawana Bible relation magarisa musingaverengi. Okay. Mamwana Bible relation ndokumbira muti verengere pana mapisarema 133 inongori nemavhesi matatu chete chete. Kune vari kutsvaga mapisarema munoiwana kuseri kwazvakazarurwa. Kuseri kwazvakazarurwa ndikunowanika mapisarema. Ya pakati pazvakazarurwa naGenesis munoona kuiwana ipapo kutsvaga mapisarema. Mapisarema 133 ndikuona umwe ari kutoenda kuseri kwazvakazarurwa ipapo pandichitaura. Ndikuona vamwe ari kutoenda kuseri kwazvakazarurwa. Zvikuratidza kuti Bhaibheri ranaro kutoverengwa. Kuona munhu achitsvaga mapisarema kuseri kwazvakazarurwa. Mai Michelle takavapa Bhaibheri but nhasi havana Bhaibheri hamene kuti zviri kufamba sei. Rinda rina mapisarema. Ya, tikurudzire kutenga Bhaibheri rina mapisarema. Nokuti patinosvika nguva yakaita kunge inei munobva mamushaya mapisarema. Verengai zvinhu. Okay, siketi. Pari muverenge timboita. Pane vakamboenda kuchechi dzamapostori vakawanda muno ndozviziva. Ndakafura nepane rimwe sowe marimwe zuva seFriday ndikazwa vachiti mufaro kwamuri. Ndakaseka zvakanyanya. Ndichakumbira muchiverenga ndimbokopera zvataita tiri kumapostori makore iwayo. Handi ndiverenga itoni. Tarira kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Zvakafanana nemafuta anokosha pari pamusoro anoyerera pandebvu. Idzo ndebvu dzaAroni anoburukira kusvika pamupendero wenguo yake. Zvakafanana nedova reHerimoni rinoburukira pamakomo eZioni. Nekuti ndipo Jehovha paakarayira kuropafadza kwake. Kuropafadza kwake ndiwo upenyu husingaperi. Amen. Ndinamati Baba ndokutendai nezita raJesu. Ndokutendai nemukana wamatipa wokunzwa shoko renyu. Mweya waMwari tinokupai nzvimbo yenyu kuti mutore nzvimbo yenyu mutaure kuupenyu hwedu. Nekuti muri Mwari anogona uye muri Mwari azere nerudo muzita raJesu. Amen. Ndinofara nekuti pachapter 2 yaverengwa yamabasa avapostori kana ya Acts pataurwa mashoko anoti muchirungu inoti and with many other words he testified. Ari kutaurwa bandipita mudzidzi mukuru wekuparidza vanhu 3000 vakatendeuka. And with many other words he testified and exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. Hallelujah. Anziri mazuva Peter kunotangira chapter hii Jesu vaenda vatuma vaitaurwa nezvavo kuti vakauya vakaonekwa vataura vaanaunsa zvavakaanaunsa mweya mutsvene avimbiswa kuti achizosiyirwa kukereke. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti Peter rimwe remazuva mweya mutsvene adzika paPentecost aparidza zvinonzi vanhu vese vakanga vazadzwa namweya mutsvene. Vazadzwa namweya mutsvene kudaro zvinonzi vakataura nendimi dzamarudzi namarudzi. Amen. Vataura nendimi dzamarudzi namarudzi kudaro. Bhaibheri rinotibudisira pachena kuti varume nevakadzi vakanga vari papo vakataura kuti ava vakadhakwa. Amen. Peter ndokubva asimuka kudaro anotaura mashoko ekuti nhai varume veJerusarema nevamwe vose vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana, mambotarise here pane nguva zvakuri kuti takadhakwa. Vechidiki vanobva vati takabatwa kana takabatwa nemusombodzi kana takastika.
zvamuri kutaura takastika panguva inoi tanga tastika nguvai kana tanga tabatwa nekusomodhera nguvai nepane nguva. Haleluya. Nekuti vanonwa mhamba vanotaura kuti kana uchinwa mhamba ukabata iri supa haudhakwe nesupa yekutanga. Haleluya. Unotombotanga wamborova masupa akasiyana-siyana muchichinjana kana iri sikadhi muchichinjana nevane ndebvu vachinyika ndebvu dzavo musikadhi imomo muchingotenderera kuti sei muchirwisidzana amukurumidze madhakwa. Nevanopukuta muromo ndebvu dzazara supa vanongopukutawo havakurumidze kubatwa nehwawa kuchiri kuseni. Saka Peter anobva ataura chizodai varume muri kuti tanga tadhakwa nguva iyo nguva inoi neivo vaifunga zvekudhakwa kwavo vaiti kudhakwa varume avadhakwa adhakwa anotanga kutaura chishona here nekuti zvakafanira kuti zoni vamuzorewa kana kuti vakainidza varapa kana kuti vachakwinga vonzi vabatwa nebhurongo from nowhere bhurongo yavarova votanga kutaura Chinese. From nowhere varova nebhurongo votanga kutaura Tswana. Kana ivo vakanga vari ipapo mabatirwo achona nemusombodhia akadaro ekuti munhu anobatwa ototanga kutaura rumwe rurimi zviri correct zvinoreva kuti pane era. Ndaitaura naMathias Mere somero rapfuura achiti muningina masouza unofarira paalbum pangu album rangu riri kufamba sei panobuditsa album anozondibvunza kuti album riri kufamba sei fanibvunza kuti mudike album rangu riri kudai ndakabuda riri kufamba sei ndikati ndiri kufarira song imwe iripo ipapo inonzi era pasi pezuva. Haleluya. Song inonakidza inofarira masongs ekuzimbabwe. So kwandiri ndaona vanhu vanofunga kuti vanhu vanosombodhia vanotanga kutaura nedzimwe ndimi dzinonzwisisika dzevamwe marudzi. Ndinoona kuti paita era muupenyu hwavo. Haleluya. Mweya Mutsvene akati afamba abata upenyu hwevanhu vazhinji venyika dzakasiyana-siyana vakatendeuka vakauya kuna Kristu Jesu. Bhaibheri rinobva rabudisa pachena kuti 3000 vakapa upenyu hwavo kuna Jesu. Musi iwoyu Peter asimuka aparidza uye guhu rekuti kune varume vakuru vanofamba naJesu vari kufamba munyika yeIsraeri munzvimbo yeJerusarema rakaenda kure rikatekeshera. Vanhu vakaziva kwaita chechi yafamba naJesu. Haleluya. Vaziva kwaita chechi yafamba naJesu uye Mweya Mutsvene ari pakati pavo. Mukurumiro wavo wakaramba uchienda kure. But waenda kure ndinofara nezvakaitwa nechechi iri kuwanika pana mabasa avapostori chapter 2 from verse 40. Pa41 muchirungu inotanzi then those who gladly received his word were baptized that day about 3,000. Pane izwi rechirungu rashandiswa parinoona kusawanika mushona rinotaura kuti gladly hati avo vakagamuchira shoko raPeter nomufaro. Haleluya. Vakagamuchira shoko raPeter nomufaro. Ipapa pega panotiratidza kuti kune imwe mhando yevamwe vasina kugamuchira shoko raPeter nomufaro. Haleluya. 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 Zvinoita kuti pese paparidzwa vhangeri kune vanogamuchira neimwe nzira koita vanogamuchira nomufaro. Haleluya. Timbobata munhu akanga kuti uri gamuchira nemufaro here. Mubvunza kuti uri gamuchira nemufaro here. Vanogamuchira nemufaro ndivo vanowana kunzwisisa uye voponeswa votendeuka panzira dzavo dzisakarurama. Moza Peter paivaparidzira anovati save yourselves from this crooked generation. Muchishona inovhayatadzoni zviponesei kubva panzira idzi dzerudzi urwu dzakakombaka. Amen. Haleluya. Munyika yatigere, munyika yatiri kurarama mune nzira
dzakakombama. Maybe ndikachazoenda pavhesi yachona ipapo. Tiverengerwe. Verenge pavhesi 40 my mkarakati. Mutiverengere verse 40. Pachirungu riri kuti, and with many words and with many other words he testified and exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. In a verse, be saved from this crooked generation. Show me what it is. Verse 40. Mafeje na usiana mashona feje na chana usiana futi. Akati siane. Vane mabible madika tiverenge ngoti ikuti chi. Ataka distribute. Ndikona vanhu vakapa mabible vachinja avana. Vakapa mabible aya black tisimudzire tumaona. From this corrupt generation. And not to corruption. Kana zvipi corruption zvinova kuora ndizvizvo. Ndicho chinokuta kuora. Zviponesei kubva pakuora kwerudzi urwu. Amen. Vane rishona rimwe ndiverekere mukomabvi. Verse 40. Muzviponese parudzi urwu rwakakombama. Right. Vamona imishona iri kutaura zvinhu zvose. Memukaka. Akauyambira namamwe mashoko mazhinji uye akavafundisa achiti muzviponese parudzi urwu. Muzviponese parudzi urwu sei? Hati muzviponese parudzi urwu rwakaora. Hallelujah. Handikuti kunyepera ipita patime yavakararama paari kuti pane rudzi rwakaora. Vanhu vakanga vachirarama munguva vanga vari nani pane vanhu vari kurarama mutime inoyi. Hallelujah. Tiri kurarama munguva ine vanhu vakaipa mwoyo, vakanyanya kuomesesa mwoyo kupfuura dzimwe nguva. But Peter anobva ataratidza kuti zviponesei kubva parudzi urwu rwakaora. Hallelujah. Hallelujah. Chimboti zviponesei kubva parudzi urwu rwakaora. Zviponesei kubva parudzi urwu rwakakombama. Zvinotereva izvo kuti pane kakuzviponesa katinofanira kunge tichiita. Pane kamwe kakubuda mumaitiro ezvinhu katinofanira kunge tichiita. Because vanhu vari taurira ava vanhu vakanga vatori pachechi. Vanhu vaiswera vavo mumasinagoge vachitodzi ava marabha homa, vachitodzi ava ndo marabhai makuru emuchechi. But vaitoparidzirwa ivhangeri vachiti zviponesei kubva parudzi urwu rwakakombama. Hallelujah. Hallelujah. Chechi yanhasi ndo ichechi ine vanhu vekuti nyangwe nezuro akabva kunourana nangouya muchechi akatanga kusimudza maoko achirumbidza Mwari. Hallelujah. Ndo zvakaita chechi yanhasi. Chechi yanhasi ndekuti nyangwe nezuro ayo masikati anongouya obva apinda pachechi obva atanga kuti hallelujah hallelujah. Oro zvake mamitiso akabatwa nemusomodhi achimira muchechi yaJesu. But Bible inobva kuti zviponesei kubva parudzi urwu rwakakombama. Rudzi rwevanhu vane zvivindi zvekutouya muimba yaMwari vachizviziva kuti nezuro vakanga vakakecha. Hallelujah, hallelujah. Jesu Peter obva ati zviponesei kubva parudzi urwu rwakakombama. Hallelujah. Hallelujah. Ndozati ndiri kutaura nhasi haifarirwe nevanhu vakawanda. But ndinofarira chechi iyi. Kana ndine musoro wenyaya unaigona kupa musimeni yangu ndekuti chechi ndiri kutsvaga chechi. Amen. Ndiri kutsvaga chechi inotodawo kuzviponesa kubva parudzi rwakakombama. Handizivi kuti pamautambiri yakamira sei. But inini ndiri kutsvaga chechi yakadai soi. Ine vanhu vanogamuchira shoko raMwari. Zvisinei kuti rauya rakaita sei. Vanhu vari willing vakazarura mwoyo yavo kuti raparidzwa evhangeri yeruponeso. Vanorigamuchira nemwoyo yakazaruka uye mwoyo ine kufara. Hamene muchishowo chirungu chinotaura zvimwe zvinotapira. Wazopati gladly. Gladly. Vakatapira zviri gladly. Hallelujah. Chinotaura chirungu chimoti gladly. Chimoti gladly. Vakatambira shoko raMwari vachifarikana, vakasununguka.
vasingaitiri kupakirwa mukati aiwa vanga vakasununguka vachigamuchira shoko raMwari. Ende mashoko apita ndeyekuti zviponesei kubva parudzi urwu rwakakombama. Haleluya. Vanhu 3000 vawedzerwa muchechi. Verse 42 yanishamisa. Mai mukana kati muchiripo pambasa ipapa ndi. Ndiverengere pa verse 42. 42. Hazi vakasungirira pakudzidziswa kwevaapostoli. Amen. Vakaita sei? Vakasungirira pakudzidziswa, padzidziso. Nechirungu yasokuti padzidziso yevaapostoli. Ndipo vakasungirira. Amen. Verenga icho nende pamberi. Napakuyanana kwavo. Number 1, vakasungirira pakudzidzisa kwevaapostoli. Muchirungu rovharadzoni. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Number 1, pakudzidzisa kwevaapostoli. Ndiboni pakudzidzisa kwevaapostoli. Ndati chechi yakatsungirira pakuita sei? Ndati chechi yakatsungirira pakuita sei? Hallelujah. Verenga pamberi pachona. Nepakumedura chingwa. Pane chingwa ere nhasi koma ndiri kuzwa kuda kunge ndichimedura chingwa. Chingwa chiripo? Ndipewo 1 tiite example. Timboramba tiri pakudzidziswa kwevaapostoli. Chechi yandinotsvaga yanga yakashingirira pakudzidzisa kwevaapostoli. Hallelujah. Ndiri kunonzwa kuti kuita Holy Communion nhasi koma hey, what a day. Hallelujah. Ndiri kufamba imo mubhandi racho nemo. Vakasungirira pakudzidziswa kwevaapostoli. Kudzidziswa kwevaapostoli ndekupi? Mateachings atinoita panapa every Sunday panapa. Amwe amushene. Patinoparidzirwa panapa namitisa chikomo every Sunday. Shoko raMwari richiuya kwatiri ndipo pavakatsungirira ipapo. Hallelujah. Iyi chechi yakadzidza kutotsungirira padzidziso idzodzo. Havanombosundurika, vanga vakangobata padzidziso. Hallelujah. Mangwanani ano ndiri kutsvaga chechi. Ndiri kutsvagawo chechi, handizivi kuti chaiona kupi. Ndiri kutsvagawo chechi. Ndiri kuita kunge munhu aenda muPick n Pay akabata troli yake. Achitenderera mashelufu ese achitsvaga kuti ndowana kupfiko chechi yakaita kunge. Pane mhando yechechi yandakaona pabhuku ramabasa avapostori yandisati ndamboona. Hallelujah. Mhando yechechi inozarura mwoyo yavo shoko raMwari, inogamuchira shoko raMwari ichifara. Mhando yechechi. Ndafarira kuti nyaya dzekumedura dzabva dzauya. Uyai nekumedura machina tione. Tiite tichipa example. Thank you so much. Right. Nhasi vanipa zvavo kapu diki but it's okay. Chataurwa pechipiri. Verengai muvhangeri. Verengai. Dzokerai kumashure. Takabva pakudzidziswa kwevapostori. Panzi chine chishona. Nepakuyanana kwavo. Chimbomirai ipo. Pane vhangeri risingaite pakuyanana. Papa anodzidzisa kuti kuyanana kuita sei? Kuyanana. Kuwadzana. Andipapa mai madzimai ruwadzano kuchiitwa maenda kwa madzimai chinonzi ruwadzano wachana kuwadzana wachana kuita sei? Mai baba. Kuwirirana. Hadzina mai baba kuwirirana. Mai gombo unoti kuti chese kudanana. Muri right pa mati kuita sei kuwadzana? Kubatana. Mai jona makanyarira sei ngasi kuwadzana kuita sei? Right. Hanzi vanga vari mufellowship. Rechirungu kuti fellowship ngotaura uchirungu wamana. Ungapedze sodo reso sinangotara chirungu ndati fellowship. Iti fellowship. Itaura unge musalad unyasisa rukombo mukana uye rumwe oti fellowship. Vana vaine fellowship. Fellowship kuwadzana. Vainge imwe mhando yekuwirirana nekudanana kwaionekwa. Hallelujah. But fellowship. Ataura kuti apasa pakutaura chirungu iti fellowship. Usaite zvokuita zviruma rini. Taura chirungu iti fellowship. Vanhu vapedza kubata padzidziso dzevaapostoli. Vabva kuchechi kusesange. Vhangeri yaparidzwa naminista chikomo pano. Vapedza zvese.
muswemane life vapinda muushumiri unonzi fellowship. Varairwa vhangeri mechikomo vauya varova vapfugama vanhu vatendeuka vaibva ipapo vapinda munonzi mufellowship. Chimboti fellowship kuwadzana. Pakuwadzana apa ndo pane nyaya yese. Pakuwadzana apa ndo pane chechi yese. Pepe ndokupa runyararo muimba yaMwari. Haleluya. Ndokupirisa ndofarira runyararo ndokupirisa ndofarira runyararo. Pakuwadzana apa ndo pane nyaya yese. Haleluya. Patinotanga tikatimboshandirana ipepe tinenge tichitaura nezvenyaya iyoyi. Wakamboshandirani muchechi muno wakashandirana? Wakamboshandirani? Wakavashandira muchitaura nedzei? Fellowship. Fellowship ine zvakawanda ka. Ine ungwanda hwakawanda. Fellowship. Kuna vanoshanya kunotaura makuhwa. Kuti iwo minisa chikomo munobora nesuti yavo hwani iwo ndoyega yana. Dai Mwari abatsira mufundisi wedu. Mataurwa azvinoitwa zvinoita kunge zviri mutsitsi. Kuti minista vatambura wakomana. Minisa chikomo. Hey, akomana. Ya, kushingirira Mwari achaita zvakanaka. Mwari achaita. Mufellowship yachona munenge muchigofellowshipa muchitaura dzipi? Nekuti kune nyaya dzinotaurwa kufellowship. Tichadzibata mambera. Pane nyaya dzinotaurwa kunoitwa fellowship kwachona. Uye pane matauriro nemaitiro ekufellowship. Haleluya. Nafanira vakataura kufellowship kune rudo. Ndimaigomba kuti ugone kuratidzira rudo kufellowship. Nekuti havasi vese vanogara muimba yaunogara. Ione zitv rimwe rakakura kumadziro nemasofa ekuti kana wagara so unotokanganwa kana kuti president vanaro here kuba kwako pamwe vatorina. Kana wagara nyako mumota yako unokuti raiti uchizwa kuti upenyu hwangu hwaendeka. Paunosvika kune vamwe vane dzimba dziri panapa tinobva kumwedzi dzakasiyana-siyana. Pane mama dziri kuti uchipinda unochiita sei? Unoita kakukotama kuti upinde mumba. Paunosvika ikokoko chiri kuuya kumusoro mako chii? Uye uchibva imomo namai nhingi urikubva imomo uchitaura dzipi? Mariona here dhomi makaona imba yachona mavakirwo yaredo zvinhu zvakaoma. Zvese zvichakuye zvirikutaurwa zvine umwari mukati, so zvichitaurwa pachikristu. Vanhu vachifamba nevanhu zvinobva zvakotwa kunge zviri holy, so kuti dai Mwari avabatsira. Akomana. Apo maenda kunoita fellowship yekuona vari kurwara. Muchikuda imo manamata be healed in the name of Jesus. Poya muchingobuda padhoo varwara vakomana. Mukati svondo rinopera irori. Mwari ane vanhu vake shuwa. Mai mapate Mwari ane vanhu vake. Pamunoenda kufellowship dziri kutaura zvichana ndedzipi? Zvine chekuita nehumambo hwaMwari. Chimboti fellowship. Ukanzwa waende kufellowship neuma hakuda kutaura dzaawona. Makonzo acho. Maona gonzo richikwira nepamusoro perufu, makonzo chete. Funga kuti munhu wawashanyira iyeye akanzwa kuti maitaura nezvemakonzo ekumba kwake, mangwana anouya kuchechi? Mangwana anouya kuchechi? Oremaindisho ndikataura nezvegonzo ekumba kwegonzo. Ndini minista mongonzwa kuti ndakataura nezvegonzo ekumba kwenyu na minista chikuru. Kuti ndakanoona fubu, toti mafubu ka. Ingakwadzofamba. Taimati mafubu kudhara. Kuti minista zifubu randakazoona kwamaitikomo. Kwamai Michelle. Kuita muswe. Chimboti fellowship. Ndedzei dzaunotaura wabva kumba kwamai John. Ndedzei dzaunotaura wabva kumba kwamai Mukarakati. Ndedzei dzaunotaura wabva kumba kwamai Chikomo. Muromo wako ngaudzingiswe. Bhaibheri rinotaura nezvemaFiristia asina kudzingiswa. Ndati muromo wako ngaudzingiswe. Mama usuzwisisana kwechecho nokudzingiswa mamwe language yavanzikani. Vekusmart kunzi kuchecheudzwa. Muromo wako ngauchecheudzwe. Etasaura kuti uzwisise.
tinzwisise kana kutaura. Bhaibheri ndozvinotaura. Parinotaura nezvevarume maFiristia asina kudzingiswa. Rinoita kuti muFiristia asina kuchecheudzwa. Ndozvinotaura Bhaibheri. Ndati muromo wako ngauchecheudzwe. Paunoshanda uchienda kufellowship, unge uine muromo wakachecheudzwa. Unotaura kuti haunokota magomba. Mirai yamakutaura iyi hainene denga iyi. Mirai tauya kufellowship. Hallelujah. Tarisa munhu ari paside pako. Iti iwe muromo wako ngauchecheudzwe. Iti muromo wako ngaudzingiswe. Muvhangeri verengai tione pamberi pachanatiza. Kuyanana kwavo nepakumedura chingwa. Pakumedura chingwa, chiboti kumedura chingwa. Kana waenda kwavaenda, itya zvikuru. Amen. Usaseme chikamu chevanhu kuti mama haizvatidye itaipi yakadai so iyi ikati kutaurire dumbu rangu iri rakadya zvakawanda. Ndinotsenga ndinotodya ndikasvika kuine mbambaira nokutaura kamwana unzei mbambaira ndidzirove kuno. Ndikasvika kuine mano dzemachimagogoya ndinorova gogoya segogoya mukumedura chingwa ndisingashore futi. Hallelujah. Nunzi. Varume ava nevakadzi ava vaimedura chingwa. Hallelujah. Batayo. Vaimedura chingwa. Vanobate point medura idoni. Zvati vaenda sei? Vaimedura chingwa kwavaenda. Ukasvika kuine chimunya pamalawo anoti chimbara ndizvo. Ukasvika kuine chimbara rova chimbara ichocho. Hallelujah. Mutomberere tichirova chingwa yani. Vaimedura chingwa kwese kwavaenda. Hallelujah. Hallelujah. Saka zviri kumedurwa kwamainjonda nezviri kumedurwa kwamaikonde nezviri kumedurwa kwachakuinga ngazvimedurwe usingazonyeye pamusoro pazvo. Nekuti kungodwa kumedura kwaiko ukaona vatokusevha vakusevha madhumbe ziva kuti varitokupa nemwoyo wese vatokupa the best. Hallelujah. Kuno kuZimbabwe unozati kuZimbabwe changa chati the best irice nechicken. Ukaona mamuvi ekuNigeria kana vachida kubudisa kuimba ine vanhu vane mari unoona vachibudisa rice nechicken handisi. Kune varombo kune kuchidyiwa inonzi chikasavha neimwe hamene zvimwe zvigerere zvavanotya so zvichiredza kupinda wakaita sei wakasiyana. Saka ukasvika kunodyiwa rice nechicken iwe kuba kwako wadzera kudya makaroni nezvimwe zvinonzi zvii titaureka madishi maimabhara izvozvo zvakadaro inonzi vamarodha vanoti halangula hamene zvakawanda zvine zvidziyo. Ukasvika vachidya halangula yavo ndizvozvo paka wasvika kune rice nechicken usashore chadyiwa nemunhu. Idya uchisekerera nekuti tiri mutaimechi yefellowship nekumedura chingwa. Bhaibheri rangu riri pasaidi apa rinonzi amplified rinobva randibuditsira pachena kuti pavaisangana ipapo vaibva vaita holy communion. Vaidembura chingwa voita holy communion. Pazasi pachona mukoma bewo hatisi kuramba tikusimudzai. Rinoti in the breaking of bread and in prayers. Verengai pasi pachona. Nemiminyengetero. Vapedza kumedura chingwa vanga vasingangodye matumbu ozara. Vaibva vapinda mumunyengetero. Hallelujah. Vaibva vapinda muprayer. Achimosimuka. Tibva takachiita practical. Nasi tiri kuparidza tichiona mapractical ngatimbona matai. Rika masotele mahaya mandebosa. Riende mosika ya mahasa. Rekele mohasa. Shitela mahaya mandebosika ya mahasa. Rita ya masokoto ya mahase. Shita ya masokoto ya mahasa. Rekele mosika ya mahasa. Riende mosika ya mahasa. Rekele masiyanda mahasa. Shita ya mahasa. Rekele mahaya. Shiende mosika ya mahasa. Riende mahasa. Roto ya mahasa. Kaya masotele mahaya. We give you glory, Jesus. Vapedza kumedura chingwa vaipinda mukunamata. Tinoona chechi inonamata vadigani. Taneta nechechi dzinotaura pamusoro pevamwe. Taneta nemafundisi anotaura pamusoro pevamwe. Taneta nemachechi ane vana vesangano vanotaura pamusoro pevamwe.
pamusoro peumwe muze kuti namata. Ukagara pei ndikaona kunzvere kuda kwavo here muze kuti namata. Ukaona vakati pusi yavo yavo vakapfeka nhasi waiona here inenge garwe muze kuti iwe namata. Tinoda chechi inonamata. Whether akupfeka costume yake 1 ndeyake ka zvine inewe. Whether akupfeka wig yake iyo 1 iyoyo zvine inewe namata. A praying church. Hallelujah. Umtakarakara church yakatangira prayer but mazuva ano yamukitchen. Avaruna vaiti vabva mukitchen machona vaibva vatonamata. Hallelujah. Hallelujah. Itinamata. Itinamata. Garage in pass. Verse 43. Inovera tipulitsira pachena varume avapedza kunamata. Then fear came upon them, every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Hallelujah. Vapedza kunamata nekudanana. Pane zvakaita ndenge ndikushona. Vanhu vakabatwa nechi? Vanhu vakabatwa nekutya. Funga kuti vanhu vakatanga kutotya Mwari nekuti vanhu padyiwa. Kutya chete kungaita kuti vanhu vatye Mwari. Kudana kuti nefellowship yakaita kuti vanhu vatye Mwari. Hallelujah. Izvo zvatinofunga kuti ndezvenyama izvo. Ndizvo zvakaita kuti vanhu vatange kutya Mwari. Kutya kuluma vanhu kutotanga kutya Mwari nekuti pakapadyiwa. Pane mamwe madyiro anoita kuti vanhu vatange kutotya Mwari. Kutya Mwari. Watya. Hey, ndiri kutsvaga chechi inoti kana yadya panotanga kutyiwa Mwari. Kuti vakazoona vakazobereka musoro wenguruve paningiri pepe akomana manofupa onaita akazodaiso nyaya dzekuberekwa musoro wenguruve idzi ngadzipere. Haleluya. Tinoda kudya kune umwari. Kudya kune kana vanhu vapedza kudya so panosara pachinzi pakatyiwa Mwari. Bhaibheri rinobva radzo ni zviratidzo neminana zvakawedzerwa. Verengetinzwe. Zvishamiso zvinoshamisa zvizhinji zvakaitwa navaapostoli mushure mekunge chechi yaziva zvekuita. Gara zvinhu pasi kumabhero ngarambe ndichikudhonzai. Now all who believed were together and had things in common. Hanzi vose vaitenda vakatengesa dzimba dzavo. Vhesi yese iri mamavhesi atera kumberi kwachona asi kagogona kuramba chiverenga. Zvinonzi vakatengesa dzimba dzavo, vakatengesa land, vakatengesa zvose zvavaive nazvo, vakapanana. Bhaibheri rinobva rabudisa pachena kubveni pakati pavo hapana aishaya. Pakati pavo. Amen. Rekupfudze mvunzo komalaki chechi inei pamunonzwawo maraini zvinomudzidzira vanhu vakaita sei chechi inei. Handikuitira pachena pamunongonzwawo kumaraini kwamunofamba chechi inei pachikoro vanhu vakawanda vasesta reduwa zvinonzi chechi yakaita sei yakanaka. Komalaki vanofarira kutaura kuti yakanaka. Hey mainingirini ndibatsirewo. Chechi inei inonzi chechi yakaita sei kunzewo. Chitanga aizi chechi yakanaka asi ndiko zvinezvirano vatinobvesa vachifambira chinokoka vanobva vachibvunza vimwezvebvunza musiri here makristu mukufamba zvisakarame mikuti makristu akakuchipinati vavo vatinofamba chimbovakokao vane kamwe kamudziro kavakuita pamusoro pechechi asi chizviti tiri makristu. Hey, mama, inonzi chechi yakaita sei? Iko nyasitare makasununguka hatisi kuvhunduka zvatiri kutaura. Dati munzwe echitaurei. Hey, maikombo. Akuchitwa nyati sei? Hatiuya akuiti. Pari kuri kuzwa mhando yechechi yandikutaura nezvayo nhasi. Mhando yechechi yaigamuchira shoko. Uye Bhaibheri rinoti pakati pavo hapana aishaya. Nokuda kwerudo rwavanga vainawo, mukurumbira wavanga vainawo ndewerudo.
Kuri kuna wakati ndio. Okay, yeah. Chechi ya mcheno. Aiwa, hapana mboti ndimboita ka fellowship. Chechi ya mcheno. Yes, smart. Mufunzo wangu ndio kuti chechi yenyu mbondi chechi ndei inoita nezvei. Hallelujah. Anokonzera kuti chechi ino inyangare ndiwe wewe. Hallelujah. Kutara tiri chechi ka atikure wa building ino yaisi chechi. Chechi ndiwe. Hallelujah. Satiri kuti chechi vanhu vanga vasina ma building ane michinji kwa vanga vasina. Vanga vasina ma building akaperwa ne cream kana ne yellow vanga vasina. Chaidzi chechi munhu. Chinonzi chechi ndani? Eiti ndini yebvuma. Chinonzi chechi ndani? Saka panonzi chechi iyi ndeyemakuhwa. Kana kuti chechi yemahuri. Kana kuti chechi yembavha. Ari kutaurwa ndiwe. Hallelujah. But ndinofarira kuti chechi iyi yanga iri chechi yaizikanwa kuti pakati pavo pakanga pasina anoshaya. Chinoita kuti vanhu vari pakati pedu padzi hapana anoshaya inyaya yekukavhirana. Hallelujah. Chinoita kuti chechi ine vanhu vasingashaye inyaya yekugona kuita sei kukavhirana. Ena ndine nguva kuna vaEfeso. Do you know what the armor of God, the armor of Christ there, you know kuna Ephesians. You know that the breastplate of righteousness, you know that the shield of faith. Nezvese you know that zvombo zvekuberu kumashure hakuna chinhu. Pazvombo zvekurwa nazvo zvinotaurwa kuna Ephesians pepe. Hakuna zvekumashure. Hazvina kuzonzi chekuvharisa kumashure chinonzi chakati. Kumashure hakuna kuvharwa paarmor. Hakuna. Why? Because Mwari aiziva kumashure kunewe. What is going on? Ndati pazvombo zvekurwa nazvo zvinotaurwa kuti mukristu ngaapfeke nebhaibheri kuna Ephesians chapter 6. Kumberi kwese uku kune zvekuvharisa. Zvekuvharisa zvese zvinovhara kumberi. Chakasingwa kumashure chii? Inyaya kumashure kwako kuna maitino. Saka na iwewe wakupota uchibaya musoja ari muhondo imwe chete neuri kuti rapita sei? Tiri muhondo vachakuinga simukai. Tiri muhondo tarisai kumberi. Vachakuinga vakavharidzirwa kumberi nezvombo zvekurwa nazvo. Ini ndiri kumashure kwavo ndinofanira kuva defend. Kana ndida kubudisa museve ndichivabaya chii chakuitika? Gara zvenyu pasi. Ndakuita sei? Uri chechi yakaita sei? Hallelujah. Uri chechi yakaita sei? Ndikutsvaga chechi. Ameno ndipa shopping yechechi. Ndikutsvagawo chechi yekupinda inini. Ndikutsvagawo chechi yekupinda kuti ndikwanise kuenda kuno kuchechi. Ndikauye pano ndikakujoinai. Ndikagarisana nemi. Nemaitiri yenyaya. Pamakauya kumba kwangu makati chii. Ndindauya ndapinda padhuwa apa. Ndapinda ndakagara zvangu kumashure. Ndikutsvagawo chechi. Ndakanzwa panext door kuti mukauya kumba kwangu munoita zvakati nezvakati. Ndakanzwa kuti hamuchoshandire vaenzi zvachose. Kana ndikarwara hamutombouye. Kana ndikafirwa hamukwanisi kuuya kuna mweya mwana wangu. Kana hamei munhu wanafirwa naye hamuuye. Ndikutsvagawo chechi. Ndikutsvagawo chechi. Ndikutsvagawo chechi yekuti kana tikasanganawo pamatomba tinokwazisana. Kwete munhu anotohwanda nemuti kuti ane njenge. Ndikutsvagawo chechi. Uri chechi yakaita sei? Hallelujah. Uri chechi yakaita sei? Ngatidzidzei kubva kuchechi iyi yakagona kugamuchira shoko raMwari nokufara. Hallelujah. Handizi kuramba tichipfuurira pamberi nekuti mutariro wenguva ari kutaura kuti nguva dzangu dzapfuura. Ketisimuke tinamate. Handina kuuya kuzokupa mhosva kana kukupomera kana kuti haubatsire kana kuti haugone. But ndauya kuzokuratidza kuti kune mhando yechechi iri nani yaunogona kuva. Mount Upton Mega Church ngainzwisise kuti kune imwe chechi yakadzikisa urepo hwaMwari nokuda kwokuita sei kwekudya chete. Madyiro ako anoita kuti urepo hwaMwari hudzike. Pavhesi yekupedzisira muzapamutauro pataura kuti chii?
and praising God and having favor with all the people. And the Lord added unto the church daily those who were being saved. And the church iyi yakakura nekuti vanhu ava vaigona kudya, vaigona kufellowshipa, vaigona kuramba vari padzidziso dzevaapostoli, vaigona kunamata. Vazhinji vakawedzerwa. Amen. Ndimbobvunza ndikaudza vanhu ndikakoka munhu, izvo zvida kutotya kukoka munhu, ndikakoka munhu kuchechi, ndikutaura neumwe munhu, pamwe munhu wandikutaura nezvake akutotya kukoka vanhu kuchechi because anoziva kuti akangouya munhu iye anofambwa naye kuti wakomana vana baba vepamount Upton havaite. Madzimai pamount Upton uchingosvika vanotanga kufamba kubva kumusoro kusvika kumusoro. Kune vari kunotadza kuudza vanhu kuchechi nekuda kwechechi iyi inonzi Mount Upton mega church. Tendeuka panzira dzako dzakaipa. Bhaibheri rinotanzwa kuti tsvagai Jehovha achawanikwa, wakaipa ngaasire nzira dzake dzisakarurama. Amen. Ngatisiyei nzira dzedu seMount Upton dzisakarurama, titsvake Mwari nemwoyo yakaperera, tisiyane nebhutsu dzevanhu, tisiyane nekuti mazina ake ndeyeyero, mazina ake hapana zvaanoga kubatsira iwewe, hazvikuendese kudenga izvo. Siyana nawo mazina ake, siyana newivhi yake, tsvaga Mwari. Kana uchiziva mushonga kana mazina acho chingomutengera kakogeti yachona, tikutengera toothbrush yachona, touch Kristu, touch Kristu. Hallelujah. Ndaitaura rimwe zuva neimwe hama yekuno kuchiti kuwirirana kwedu kunoita kuti vanhu vazhinji vauye kuimba yaMwari. Munotarisa kumashure cheo kazvinhu mutarisa kumashure, unoona space yese ingadai yakazara, ari kutadzisa kuti vakawanda vauye ndiwe neni. Hapana vamwe vanhu tiri 2, iwewe neni, ndisi kuti nzvimbo ino isazare. Nekuti rejista redu rine vanhu vasvika kuma170 vari kupi? Vakadzingwa newe neni. Tiri 2, hapana vamwe, iwewe neni, ndisine problem. Dai tanga tiri vanhu vanoteedzera zvinoitwa nechechi iyi, tikadai takazara zvimwe, tikadai takutaura tikatitsvagei tende tiitire panze. Asi iwewe neni takatadza kuziva kuita zvakanaka. Makwanani anotaura kuti tisimuke tiende pamberi paMwari tichikumbira riregerero, Mwari tiregererei, takatadza kuva muenzaniso wakanaka kuvanhu venyu. Nekuti munoziva kuti vanhu vanoziva nezvechikristu stereke vanhu vasinganamati. Makambozviona kana uri mukristu ukaenda kubasa, musi waunongobhembesa chetitete ndozvoita makristu ezvi, ndozvoita vanhu kuchechi izvozvi, ndozvamudziso chechi wenyu izvi, because vanoziva zvinofanira kuitwa nemakristu, vanoziva. Saka anotadzisa kuti vasauyeka hunhu hwako nehunhu hwako, ndisine problem. Hallelujah. Saka ndiri pamberi pati mwatiregererei, takakutadzirai, takatadzisa vanhu vakawanda kuuya kuimba yenyu nokuda kwehunhu hwedu, nokuda kuti hatigone kuyanana. Munoziva Bhaibheri rinoti chii? Rinotadziswa ni rudo rwakaramba ruchiwedzerwa pakati pavo nefellowship. Munoziva rudo runorevechi? Bhaibheri rinotadziswa ni Mwari rudo. Hello? Kana zvichinzi Mwari rudo ka, isusu tinonzi chechi yechi his presence, that kereke yeuvepo hwaMwari. Zvinoreva pakanzi presence, Bhaibheri panonzi his presence, tichitaura uvepo hwaMwari, tinoona kubvisa pakanzi his presence, tichiti his love. Nekuti uvepo hwaMwari naMwari wachona rudo. Uye Bhaibheri rinobva ratibisa kuna vaKorinde richiti hanzi uyo anotaura nendimi, nyangwe ndimi dzakaita sei, kana asina rudo hapana zvaari kuti anotambisa nguva yake. Amen. Saka mwoyo wako ngauzadzwe nerudo, mwoyo wangu ngauzadzwe nerudo, ndikude zvakanaka. Munoziva pane pati yandaverenga ndichipedzisa, ngatisimugezwe tiwane time yekunamata. Day after day they regularly assembled in the temple with united purpose, and in their homes they broke bread, including the Lord's Supper. They partook of their food with gladness and simplicity and generosity and generous hearts. Hanzi zvese zvavaita izvi vaizviita mukureruka nemukuzvirereka. Kunyange vaipa vachona vaitopa vakazvininipisa, vasingataura kuti ndini ndiri kuita kuti vanhu ava vakwanise kurarama, ndikudyiwe ndini ndiri kuvararamisa. Vaizviita with simplicity of hearts, vakareruka mwoyo yavo. Tatinamatire zvinhu 2 kuti Mwari tibatsirei tigone
kugamuchira shoko renyu nemwoyo ine mufaro. Tibatsirei chechipiri tigone kuyanana zvine mufaro zvisina kugunun'una. Amen. Usanabatira umwe munhu pane vanouya kuchechi nemafoshoro kunyanya shoko razouya ubva iri nderanhingiri achifoshorera umwe iwewe ndikutaura newe asitaura munhu apaside pangwanawo kana uya uye hatisitaura iyeye asitaura sekurunhingi kana mumaindi hatisitaura ivava ndikutaura iwewe ndoone problem matambudziko ese ari kusangana nawo ndeako iwewe ndoone dambudziko kwete nhingi zvisafoshorere shoko nomunhu zvinamatira kuti mwari akubatsire iwewe. Amen. Ini ndinozvinamatira kuti mwari andibatsire nekuti ndine pangu pandinopoya paunozivewe pandikuti zvinamatira inoda kupona ndikatindeuka nhasi iunosara uri pano. Amen. Saka tizvinamati ngatiri papeno mwatinamati mwari tibatsirei pakureruka kwedu tigone kuita sechechi iyi yataurwa tinamate muzita raJesu. Help us, oh God, we pray in the name of Jesus, that we may become what you want us to be, oh Father, that we may grow in fellowship, that we may grow in love for one another. We pray in the mighty name of Jesus, that we may be like the church that is spoken of in the book of Psalms 133. Baba tunonamata pakati pamene kudana nekuyanana kunotaurwa namapisare machiti, for it is like anointing oil that is flowing from Aaron's head down to the ropes of his garment. Tonamata nezita raJesu kuti rudo ruwanzwe pakati pedu, rudo ruwanzwe pakati pedu, fellowship iwanzwe pakati pedu, tiyanane Jehovah. Tonamata nezita raJesu upenyu hwedu hushandurwe, batai upenyu hwedu changamiro masimba ose, visai makuwa pakati pedu, visai kuvengana pakati pedu, visai kushorana pakati pedu, tidanane tinzwanane pavene rudo mukati mweupenyu hwedu. Tonamata Mwari nezita raJesu, mweya wenyu mutsvene ngaubate pakati pedu, mweya wenyu mutsvene ngaugare matiri, muve nekuyanana nekunzwanana muzita nemuropa raJesu. Tibatsirei Jehovha, tibatsirei tive nekuyanana, tive nekunzwanana, pakuguma tigowedzerwa baba, panhamba tigowedzerwa pazvipo zvepamwere kuti tinenge tayanana, uye simba ramweya mutsvene rinenge rawazwa pakati pedu. Tikunamatei, tikushumirei nekuti munotigonera, mbiri yose tinoidzorera kwamuri nekuti munogona Baba, muzita nemuropa raKristu Jesu mazvita. Amen. Hallelujah. Tenda nemukana unotapiwa chadzosera nguva ino kuna MC marokudenga vatishe zvakanaka. Amen. Mubati wenguva mundiregerere, ndatora time yakawanda. Service yedu yatanga na 10, saka ndakagadzirira zvekutaura zvinenge zvikuenda kumberi zvino nguva dzapotsana nesu. Tokumbirawo kuti patinouya kuchechi tikurumidze kuuya, tifambe nguva iripo kuti service yedu tigogona kuipedza on time. Amen. Hallelujah. Lakini kwa kuombea kuna misa live. Sote na mwalimu